kana neri unozoti ukasangana navanhu vemutv pamba pacho none uchingofunga kuti vanhu ava variko here zveshuwa wotozoona wasangana navo wotozoona okay variko but tese tiri kubva muno imuri wemutv futi alright saka tasangana mutv futi alright muri yezimbabwe ingada kuziva mukoma Terry kuti munonzani a bit of your background. Alright, ndinonzi Shaona Terence Green. Alright. Ndakaberekerwa kukwadzana. Alright. Ndikakurira kukwadzana. Ndakazobvawo kukwadzana patakatengesa hembe yedu yanga iri kukwadzana tikazotenga kuchitumbisa. Ndokwandiri kugara izvozvo. Alright. Alright. Zvemumhanzi manhengo yakareba semuchiro wamumhanzi. Ndingangoti mumhanzi professional ndakatanga 2018. Alright. Ndine pandakamboita hangu music zvimwewo zvaizvekuti ndaingozviitiro bedroom studio yakati bedroom studio yangu yandandinayo. But ndandichitori kuwadzana zvazvingori zvimwe zvekungonakidzwa musingatozivi kuti muchazosvika pamava. Alright. Mazuva ano muri kupisa ka ndezvemwoyo. Ndingangoti mazuva ano vanhu ndozvavari kunyanyoda stereki. Alright. Ndezvemwoyo. Saka imi muri kuwapa zvavanoda zvacho. Zvavanoda. Tikuvaparidzira vhangiri ravanoda kunzwa. Alright. So nachipo manhengo yakareba semuchishanda mese nachipo muchegwa. Nachipo muchegwa anopisawo ari kusaidi rake. Imimo muchipisa. What happened kuti imi muri two munge muri munosangana kuti mushande mese? Alright. Chakatisanganisa ndingangoti ndiMr Makumbe. Alright. Mr Makumbe ndo vakatanga kundirekodhawo. Vachitondibatsirawo ndatombosikanwa kana kuti kune munhu anonzi Tenji. Saka ivo pavakangosangana neni ndichibva vangotanga kundibatsirawo vachindirekodha. Vachibva vazonditi tsvaga munhu anonzi Chipo ndikuitira ichi collaboration. Because ivo vaisatoziva kuti naChipo tagara taizana because naChipo takadzidza tese kuprimary. So ndopatakabva tangotsvagawo Chipo. Tichibva ndatomti Chipo zvanzi tuuye kwamakongo. Tichibva ndaenda naChipo ndopatakagadzira ndezvemwoyo. Alright. Ndokutanga kwandakaita kushanda naChipo. Saka ndezvemwoyo, whose idea was that? Well, that song is huge. Zvekutodaro imi mogona musingatozive but song yairi kutorira. Hadizi. Aiwa. Tongoti pfungwa dzakangosangana. Alright. Dzakangosanganawo kuti inabva neidea yangu yachibva neidea yake. Alright. Tikangosanganisa pfungwa zvichibva zvabuda zvakadaro. Alright. Zvekuti vanhu vanotozonzwa kuti song yakapenga but isitaitongogadzira chitongoti kunakira. Alright, kwaitongori kungoita art. But ipapo futi pane guhwa futi riri kutenderera. Ndofunga mabva mariziva ngekuti hanzi mimi naChipo kwanzi munenge muri kudanana. Ameno guhwa iroro munoda kuri clarifyawo sei? Ndomafungira nta vanhu. Maybe takafitana hedu but havasirizo. Havisizo zvinoitika. Because ndingangoti ukada kusanganisa mafeelings nebasa zvinogona kunetsa manje. Because ndikada kuti ndadana naChipo patinoenda kumabhendi uko achazomutanga tikateki nawo mumafesi ini pamwe ndakuita jealous. Ndakutobhoekana nekuenda kubhendi kana kuti mimi wachona mabhebhe anenge akujambira iye akubhoekana zvapesa nda kuti aiwe chigara kumba uyaunzi chigara kuenda kubasa. Saka zvokanganisa basa. At least tikagara takadaro vanhu tichifadza vanhu zviri right anditi. Alright. Haipapo muri yeZimbabwe ndofunga mabva majekerwa because pane vamwe mabhebhe anga kutotya kutosvika mudhuze. Aiwa ngavauye vese. Maizvo zvamuri kuti ngavauye vese hakuna munhu here kumba uko? Kumbako. Asi tinotsvaga. Baba musodaro. Hatinganyeberi pamberi peTV. Hamungazonyebe. Alright. Saka mabhebhe anga uchifunga kuti Chipo ndiari panyanga aiwa asunungukai zvenyu mogona kufleta nawo. Muzukuru wangu yanditi kana muchitya munouya through wangu Saint ndokugadzirirai. Handimuzame nenyaya yamakambobudisa nchinzi ndasiwa. Handisati ndawana. Ndakambobudisa nyaya yekuti mukomana akadhampiwa. Wokubva paipa yazvisati zvaita. But that story yaiva yechokwadi here. Handina kuwana mukana wekukuonai after that story. Aiwa yanga iri yechokwadi. Yanga iri yechokwadi. Alright. Wataitotarisira iwe. Alright. Saka team ndofunga mangozvinzwira nditi CV mariona. Alright. So
what's the future music? Muri kuzviona muchida kuenda kupi? Music ndichitarisa hangu nekutaura kuita vanhu ndinoona hedu tikaramba tichishanda semashandiro ndoona tichienda hatisi kugumira muno muZimbabwe. Alright. Ndikuonawo tichienda international. Tichienda kure. Alright. Also totoda kutosvikawo kana naBurna Boy. Handiti? Ndo kune shore yekuti kwete kuti I'm not doing this for my name. Alright. But I'm doing this so that vanhu vaone ruoko rwaMwari. One, so that vanhu vaone kuti even munyika inonzi inoshorwa nevanhu but munogona kubuda zvimwe zvinhu. I'm doing this for my country. I'm doing this for God. Alright. Alright, tiri papo zvakare muchizviitira Mwari, tiri muindustry makamirawo sei tichitarisa kuti imi munorarama muine condition yamunorarama nayo. Industry iri kukutreataiwo sei? How are your fans treating you? Ndinotanga kumafans they now believe in us. Alright. Kwete zviya zvekuti kufungidzira kana tisi kutoshotorwa nemashows. Alright. Because pese vatotofamba vari kutonetsa kuti mukurinzira kupi. Mukurinzira kupi. Zvekuti vamwe vacho vakutongopedzera vangoti chikotiimbirei ora ipanapa tokupaiwo mari. Chikotiimbirei panapa tokupaiwo kana $10 ora ichi. Handimaona. Saka munhu akutoda show yake, private show ipapo ipapo. Vanhu vari kunakidzwa nezvatiri kuita. Saka ndingangoti kutanga kumafans aya, mafans ari kunakira. But kachine chikumbiro kumapromoters ngavatitoreni. I know kuti vamwe vanogona kungochikira kuti vanosumudza here vana, but I know kuti kana takagona kusvitsa 1 million views hatimbotadze kufadza vanhu. Ipapo tototi zvakare congratulations because 1 meter mudharaka pasocial media hadzisi dzekutamba. So congratulations nekuva over 1 million. They're now over 1 million views. Because even imwe yacho makafanana yamu 900,000. So going to 1 million. Yes. So it's a name ramuri kuzvigadzirira rakakura nekuda kwemabasa enyu. Alright. Imimi muchishanda muchienda kustudio muchibva kumba, movement yenyu yakakufavira here? Nangoti papo ndo pakanyanya kundiomera singaiti. Pakanyanyisa kuoma zvekuti ndo I'm sure ndine chikumbiro chanda ndakatombopa chekuti I need an electric wheelchair. Yekuti ndokwanisa kuva independent ndichizvifambirawo ndega. Because zvakanyanya kuoma kuti unenge uchitofonerwa, because munhu wese anokufonera anongo expecta kuti because vanhu vajera kushanda nemangu maartist chama chikuda kwakati haana basa nekuti achafamba sei. Saka kwatiri isusu chinozoita kuti pamwe macho mapromota tisiye because it will be a burden. Akufonera kuti tikuda kwakati kuti handinawo kuuya naye, handinawo kuuya naye, zvobva zvaita kunge uri kusiyiwa but unenge zvinenge zvinorema kuti ufambe. Saka at least ukawana an electric unozwa kuti ungobva pamba ukasvika pakombi, vemakombi havambotadzi izvo mune mari yako vanongokupinzira wheelchair ndowotopinda. Hatitaura zvekuti kana wane mota yako but at least une wheelchair yekuti unokwanisa kuzvifambira wosvika pabus stop ukwira kombi ukaburukawo wakuza kwako kuenda. Saka ndochikumbiro chanda ndinacho kuti ndikakwanisa kuwanawo electric chair ndokwanisa even basa rangu rinondiitira nyore. Ndakanzwa pane video randakaona riri kutenderera rekuti mune wheelchair yamuri kutsvaga. Wheelchair iyi inga